Toda kutenda Mwari panguva ino tiri kusangana mukati mekudzidzwa kweshoko raMwari. Dingindira redu atiri kufamba naro mukati mezvirongwa zvino rinonzi gospel order, uronga hwekufambiswa kweshoko raMwari. Asi nhasi toda kuti tarise ndima yatinowana kuna mabasa avapostora chitsauko 1 verse kubva pavhesi ya4. Ndichaverenga makateerera. Akavarayira avungana navo kuti varege kubva paJerusarema, asi vagarire chipikirwa chababa, achiti, chiya chamakanzwa kwandiri, nokuti Johani zvirokwazvo akabhabhatidza nemvura, asi imi muchabhabhatidzwa neMweya Mutsvene mazuva mazhinji asati apera. Zvino ivo vakati vaungana vakamubvunza vachiti, Ishe, modzosera ushe kuna vaIsraeri nenguva ino here? Akati kwavari, hazvina kufanira kuti muzive nguva kana misi yakatarwa nababa vamene nesimba ravo, asi muchapiwa simba kana Mweya Mutsvene wauya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema napaJudhea rose napaSamaria nokusvikira kumugumo wenyika. Zvino vakati areva izvozvo, akakwidzwa vachitarira, gore rikamubvisa vakasazomuona. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Ngatimbonamatai. Ishe, tinomudaidzai nemukana wamatipa kuti timbodongorera mukati mezvinyorwa zvitsvene. Tinokumbira kucheneswa Baba, kucheneswa kubva mundangariro nekutsanangura kunofadza imi kwete munhu, kana masimudzirwa zviri pachena kuti vanhu vachakweverwa kwete kuchechi but kwamuri, nekuti ndimi sangano. Muzita raJesu tanamata, amen. Musoro shoko padingindira redu ratinaro unoti zvinoda mweya mutsvene. Zvinoda mweya mutsvene. Mukacherechedza muchaona kuti Jesu paakanga akuoneka vadzidzi vake achivatsanangurira pamusoro pekuinda kwake kudenga, vadzidzi vakatanga kugunun'una nekusuwa nenguva yekuti vaifungidzira kuti kusara kwavachazoita vachaita basa iri vari vega, uye vachishamisika kuti zvichafamba sei, nokuti vakanga vachitarisira kuti umambo hwaMesiyasi hukasike kuitwa, kugadzwa, ivo vagogara zvigaro. Muri kurangarira imi kuti even panguvapo Jesu pakanga asinavo, vaigona kumbokurukura kuti ndiani mukuru pakati pavo, kudosvika imwe nguva pavakatozobvunzwa naJesu kuti mamuchitaura pamusoro pei, dakara vazoziviswa kuti nyaya yatiri kufamba nayo hainei neukuru hwemhasuru, hweukuru hwekugona kutaura, hweukuru hwemasimba kana utemukurumbira, but tese tiri varanda vaMwari. Jesu akavapa mucherechedzo nekuvagezesa tsoka vese, kuvataridza kuti kufambisiwa kweshoko raMwari hakunei nezvigaro zvedu, hakunei nezvikudla zvedu. Kana chinge chifambisa shoko raMwari, takafanirwa kuzvininipisa pasi petsoka dzake. Saka muchaona panapa akukurukura navo pamazuva ekupedzisira kwake kugara pano panyika, akuinda kumusoro kudenga, anovatsanangurira zvandoda titarise pamwe chete panapa mupfungwa yatinayo yekuti uronga hwekufambiswa kweshoko raMwari huri pachena, kuti tikasatevera ihwohwo tinosara tongofamba naro but hakuna kwatinoenda, nokuti tenge tasiya zvinokosha. Chii chinokosha pakufambiswa kweshoko raMwari? Jesu anovatsanangurira, anoti kana maronga kuita basa iri randati muite, musafambe, musaende musina Mweya Mutsvene. Musaende musina mweya. Jesu anovatsanangurira, garai pano kusvika Mweya Mutsvene adzika. Ndiye kari kutaura panapa kuti uya wandakataura kwamuri, ndiye ari kuti chipikirwa chababa ndiye Mweya Mutsvene wandakataura kwamuri kuti achazouya. Anobva atsanangura, Johani akavabhabhatidza nemvura, asi imi ndinoda kuti mugozobhabhatidzwa neMweya Mutsvene. Pfungwa yekubhabhatidzwa neMweya Mutsvene inoreva kunyikwa musimba raMwari Mweya Mutsvene. Tikaenda kubasa raMwari tiri dry,
zviro kwazvo hapana chinofamba. Ndokutaurwa neshoko raMwari panapa. Chandinoda kuti mubate panapa, Jesu ari kuvadzidzisa kuti vhangeri yakanga iripo panguva iyoyo neichazotevera kumasure, iyo yakati ivhangeri iyi yeushe ichaparidzirwa marudzi ese, haiparidzike kana Mweya Mutsvene vasina kudzika. Pfungwa yekudzika kwemweya mutsvene inoreva kuti kana Mweya Mutsvene asina kuuya pakati pevaparidzi nepakati pevafambisi veshoko raMwari, ndizvo saka muchiona kuti vanhu vakaenda kunoparidza shoko mweya pasina vanenge vari dry. That's why muchiona kuti vanhu vanonoona zvivi zvavanhu vachitadza kuona Jesu anotakura zvivi zvavanhu. Vanhu vanonoona vatadzi vasingazivi kuti Jesu akafambira vatadzi. Vanhu vanonoshora vanhu vari kukundikana vasingazivi kuti Mwari anopa simba kune avo vanokundikana. Ukangoona zvadaro woziva kuti vainda vega vari dry. Vadzidzi vaJesu vakagara vari panzvimbo imwe vachimirira Mweya Mutsvene. Oh, how I love Jesus, because shoko raMwari hariitwi nesimba, hariitwi neunyanzvi. Tingaronga, tingaite mastrategy akasiyana siyana, mungaronga makwaya kana kutsvaga muparidzi wemukurumbira, asi kana Mweya Mutsvene pasina hakuna chinofamba. Yes, I know, mungabhabhatidza henyu, asi muri kubhabhatidza vanhu vari dry, nokuti muri dry. Shoko raMwari rinoti musabva muJerusarema musina Mweya Mutsvene. Mabasa ese ngatiite, asi kana taronga basa rekuparidzwa kweivhangeri yeushe, zvinoda mweya. Hazvidi munhu anoparidza ane simba rekuparidza, zvinoda Mweya Mutsvene waMwari. Jesu anotsanangura ana kubva pano toda kuti umirire Mweya Mutsvene. Vadzidzi vakamirira sekuziva kwatinoita, vakagara mazuva 10 vakamirira chipikirwa cheMweya Mutsvene. The Bible says vakanga vachinamata vakamirira Mweya Mutsvene, vakanga vari panzvimbo imwe chete vakamirira Mweya Mutsvene, vakatanga kubatsirana vakamirira Mweya Mutsvene, vakatanga kutakurirana mutoro vakamirira Mweya Mutsvene, vakatanga pachavo kusashorana nokuti vakanga vakamirira Mweya Mutsvene. Let me talk to someone. Mukaona vanhu vachinetsana mongozoti mweya hapana. Mukaona vanhu vasingabatsirani mozoti mweya hapana. Mukaona vavhangeri vachiita basa raMwari, umwe achida kuzviona ari mukuru kudarika umwe asina bhachi rekupfeka, umwe ane mabhachi ekuchinjanisa, vese vachiparidza evhangeri imwe chete, mongozoti vari dry. Jesus promised them, musaburuka, musabuda muJerusarema. It is dangerous kunoparidza shoko ringirozi 3 pasina Mweya Mutsvene. Tikaenda kunoparidza shoko ringirozi 3 pasina Mweya Mutsvene, disaster. Ndo patinoona vanhu vasingatendeuki, ndo patinoona vanhu vakaoma musoro nokuti tainda tiri dry. Jesus says to them, kana makuzoenda mirirai Mweya Mutsvene. Now I want to show you something. Why the Holy Spirit? Ngenyi Mweya Mutsvene aifanirwa kumirigwa. Mukaverenga pavhesi ya8 chitsauko chekutanga chamabasa avapostora, Jesu anopa secret yekuti ngenyi vaifanirwa kumirira Mweya Mutsvene. The Bible says, asi muchapiwa simba kana Mweya Mutsvene wauya pamusoro penyu. Ipapo maibata here, ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema, right, napaJudhea rose napaSamaria kusvikira kumugumo wenyika. Advantage number 1 yekumirira Mweya Mutsvene, kuwana simba rekuparidza. Simba rekuparidza haribvi pakudla sadza nekudla chikafu chiri balanced diet, haribvi pane zvatinoziva, zvatinoimba, haribvi pakwaya inoimba. Simba rekuparidza evhangeri yeushe rinobva mukudzika kwamweya mutsvene. Kana mweya mutsvene achinge auya, simba rekuparidza robva rauya. Why paidiwa simba? Imunoziva kuti vadzidzi vanga vachangofirwa naJesu ende afa, ndokubva amuka, but vhangeri ranga riri mutaundi raiti abiwa. Saka vakanga vachivhimiwa vachinzi, imi muri kuda kuparidza vhangeri rinopesana nezviri kuparidziwa nevakanga vakarinda Jesu sei. Saka it was dangerous
kuparidza pamusoro paJesu akamuka zvaiurayisa. Kuparidza kuti Jesu akamuka zvaiurayisa. Chepiri, zvaishoresa kuti mungaparidza kuti Jesu akamuka, iye akafa aizviita Mwari, asi akaurawa pachena tiripo. Ndiani akamuona kuti amuka? Zvaishoresa. Now kuparidza tisina simba raMwari zvinoshoresa. Kuparidza tisina simba reMweya Mutsvene zvinokuunisa. That's why muchiona kuti machechi mazhinji haafariri kuenda kunoparidza. Vanenge vagere pamachechi pavo vachiita maprogram efellowship, vakaimbira mamusic day anenge akazara, mukaita mafamily life anenge akazara, mukati handei kariba vanoenda vese, mukati handei kwakati vanoenda vese. Asi pakuparidza nekuwitnessa hamuvawani. Why? They are dry. Chavo vanoda kudziisana. The Bible is very clear. Kana Mweya Mutsvene vasipo, simba hapana. Tinoda simba rekutaura evhangeri yeushe nokuti inourayisa. And then chepiri chatinoona panapa tinochiwana pana John chapter 16 verse 13. Why the Holy Spirit? The Bible says, how be it when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth. For he shall not speak of himself, but whosoever he shall hear, that shall he speak. And whatsoever he shall hear, that shall he speak. And he will shew you things to come. He shall glorify me, for he shall receive of mine, and shall shew it unto you. Why the Holy Spirit? Because ndiye anotungamirira vanhu muchokwadi chese. Kana tikamirira simba reMweya Mutsvene, ndiye anotitungamirira muchokwadi chese, nokuti ndiye mweya wechokwadi. Kana kusina Mweya Mutsvene, chokwadi chacho chinenge chakaoma. Saka muchiona kuti vanhu kana vachiparidza ine chingori mhosva chete kuvanhu. Musaite zvakati. Idry. Munhu ari dry. Mweya Mutsvene kana achingauya pakati pavanhu achitaura navanhu, ndiye anoita kuti chokwadi chimwirire. Ndocho chekutanga. Chechitatu, kwanza, he shall convict the soul, the sinner. In other words, ndiye anoita kuti mutadzi aone kutadza kwake. Kutadza kwedu hakuoneki nekutaura mapoints pamaridzo. Kutadza kwedu kunooneka kana Mweya Mutsvene achinge adzika pakati pevari kuparidzirwa neari kuparidza. Saka kana pachinzi mirirai, ngatimirirei. In other words, hatigoni kuita basa raMwari nenzira inodiwa nedenga tisina simba reMweya Mutsvene. Ndiyeka anogona kutaura navanhu. For your own information, vanhu vese vaunoona vachitendeuka sometimes waparidza anga mavhiki mairi kana kuti zuva rimwe chete paguest day, ona vanhu vachiuya vachida kubhabhatidzwa. Imwe nguva ungafunga kuti warova stereki maridzo. Ndimbokubvunza hangu iwe kuti shuwa unorova zvakadii kuti murume mukuru anonzwa maridzo musi umwe chete obva atodecide kusiya chechi yanga achipinda obva atonobhabhatidzwa? Warova zvakadini? Hakuna munhu anorova, but ndiye Mweya Mutsvene anorova. Ndiye anotaura navanhu. Isu hatigoni kusvika apo panosvika Mweya Mutsvene, nokuti isu tikataura shoko Mweya Mutsvene akasaritora akanoritsveta pahana yemutadzi, hapana chinofamba. Saka basa reMweya Mutsvene kutaura kana tataura. Ndiye anoita kuti nzvimbo inogara shoko ive nzvimbo yakaorera kana shoko raakuuya romira. This is why muchiona kuti munhu aibheja kuti handipindi chechi yemukadzi, ndiye akuti madzimai sarai mushure merusando. Why? Mweya Mutsvene akadzika. Kana Mweya Mutsvene achinge adzika, vese vakanga vachiita zvembanje vachava vatungamiriri mukati mechechi ndovachataura kuti zvemadrugs hazvina kunaka. Why? Mweya Mutsvene adzika. Inzwa vanhu vaMwari, kana tikaparidza shoko rengirozi nhatu tisina Mweya Mutsvene, hakuna chinobuda. Tinonge tichingoita nesimba redu, uye vanhu vanogona kuuya kuchechi nesimba redu, but vachabuda futi nokuti vauya kuzvinhu zvedu. Chechitatu, chechina chataurwa panapa, kwanzi Mweya Mutsvene basa rake is to glorify Jesus. Amen. Pfungwa yake glorifying Jesus, it is to
kuita kuti Jesu uya akanga anzi haana basa anotarisirwa pasi pavanhu vakanga varipo panguva idzodzo vachiti hatinei naye, anobva asimudzirwa. Why? Mweya Mutsvene hauyi kuzobvisa hoko dzakarohegwa naJesu. Jesu paaifamba pano zvairovera hoko dzairovera, hadzidzurwi neMweya Mutsvene. Basa reMweya Mutsvene kubwinyisa Jesu, kuburitsa Jesu pachena kuvanhu. This is why the Bible says haasi kuzotora pane zvake asi achatora pane zvangu, achakuzivisai pamusoro pezvangu. Saka kana chizoparidza shoko iri rengirozi nhatu, ngatimekei sure kuti tagamuchira Mweya Mutsvene. Regai ndishare nemi before I sit down some strategies of sharing the gospel, tichiritora in the same context yakaitwa naJesu. Do you remember that Jesus when paakamuka message yakataurwa ndeyekuti abiwa? Ndoda tumupabate papa, vaiti Jesu abiwa, ende vanhu vakatobhadharwa kuti vataure kuti abiwa. Muri kuzviziva here kuti vhangeri rekunyepa rine masponsa? Vhangeri rekunyepa rine mari yari kuiswa. Kana muchida kuona, muchiona kuti vanhu vazhinji vasina vhangeri yeushe havaleki mari dzekuparidza shoko, havanaro. Why? Nokuti Satani anosponsa nema dzake. Vaya vakanga vakagadha pabwiro raJesu, pavakataura kutamuka tasiwa tete setakafa, vaifanirwa kudzingwa basa because vakavata Jesu achimuka vari over 300 plus mweya yetsvina yakanga iripo naSatani aripo, vese vakaita hope vakavata. Jesu akamuka amutswa ne1 angel, asi vese vakaita sezvitunha, but vapepenyuka vatomutswa naJesu wacho. Munoziva here kuti nyasha dzaMwari kuti vamuke vanhu vaya vangadai vakangoita zvemukuyu. Kumuka kwaJesu kwaiye kufa kwavo, but Mwari akavamutsa kuitira kuti vafambise nhema dzavo idzodzo dzigobuda pachena zvakanaka. Saka vhangeri remanyepo rinosponswa kudarika vhangeri rechokwadi. Rega ndimbotaura even nema-business people, those vakaropafadzwa naMwari, chenjerera vhangeri rauri kusponsa. Kana ukasasponsa vhangeri raMwari rechokwadi, uchasponsa nhema dzadhiabhoros dzekuti akabiwa, vakabhadharwa kuti fambai muchiti abiwa. Saka vadzidzi vaifanira kukorekta nhema idzodzo kuti Jesu haana kubiwa, but vasati vakorekta nhema, Jesus himself akadzika pano akafamba 40 days achikorekta nhema dzemauto aSatani. Ndopadai papa. Saka strategy number 1 or secret number 1, visibility, kuonekwa. Vhangeri riparidzwe tiri mudzimba dzedu tichingotaura tiri ikoko. Vhangeri riparidzwe nokungofunga kuti tine vhangeri. Vhangeri rinoda vanhu varipo. Jesu kunyanga akanga akapiwa simba kudenga rese nepasi rese, haana kutaura nezvekumuka kwake ari kudenga, achidaidzira nenzwi guru kuti ndakamuka, ndikamuka nevamwe ndinavo kuno. Akadzika akaenda kuvanhu, akatanga aparidzira ivavo vadzidzi vake kuti vatende kuti akamuka. Chimwe chinoita kuti vhangeri risaparidzike, vari kuriparidza havatendi. Kana vari kuriparidza vasati vakuritenda, zvinonetsa kuparidzira vasati vakutenda, kuti vatende zvamusingatendi, zvamuri kuparidza kuti munotenda imi musingazvitendi. Vhangeri raMwari rofanirwa kuonekwa. Listen very carefully. Pakakora, Jesus did not just speak about his resurrection, he showed them that he had resurrected. Maibateri. Saka kana wakuparidza, taridza vanhu zvachona zvakanaka zvacho. Vanhu vatakurarama navo mazuva ano vaneta kunzwa vhangeri, vada kuona. That's why vana Thomas akati imi zvamuri kutaura kuti Jesu amuka handitendi, handikunyeperai. I like Thomas, you know. Thomas is very authentic. Anobuda pachena. Vazhinji vedu tonyepera. Thomas akati ini pachangu kuti nditende utamuka, ndoda kutopinza chigune changu mumavanga. Ndo ndizotamuka. Saka Thomas ndofunga akati kana amuka but mavanga haana kudzima. Hey!
already atotenda kuti mavanga anenge aripo. What a prophecy, because tinozivisa kuti mavanga aJesu kunyange akamuka nawo kuti tirangarire kuti akanga afa, exhibit yake mavanga, mascars ekuroverwa kwake. That's why Jesus paakauya pavadzidzi akabva ati, Thomas, uya uzopinza minwe yako mumavanga angu uone. Saka visibility inokosha. Kana chida kuti vanhu vazive Jesu atakatenda, ngatiindei kwavari, ngatimbobudei mumakereke edu tiinde kune vanhu. Vanhu vari kupiko, vanhu vari kuchigayo, havana upfu, visibility. Vanhu vari kupiko, vanhu havana hembe, ndokuonekwa. Vanhu vari kupiko, vanhu havana chekufambisa, oneka. Vanhu havana nzira yekuindisa kuklinika, vanhu havana klinika yacho. Visibility is the best method of presenting the gospel of truth. Kuvapo kwa vanhu ndiko kuparidza kwemhando yepamusoro kudarika kutaura papulpit. Ivapo kana paita nhamo, svika panhamo. Hakuna kungoimba wakapfeka hembe yegreen. Inda kumabhodho unobika navamwe. Inzwa vanhu vaMwari, kana muchitaenda kunhamoka, haikona kungoenda kunopiwa chikafu mugeri. Simukai mubike navamwe. Toda kuona dhoka yainda panhamo yobva yati vanhu vese village garai pasi. Visibility. Tisu taita take over, takubika panhamo yehama yedu. Kana maakutakura mutumbi, tongokuona maakutakura mutumbi muchiinda nayo, but mutumbi yanga iripo muna kuitakura, kuna kuti hamuna kuibikira. Kana kuchera haticheri, amwende ngeripo iwo, gwenzi rinofuta gwenzi. Gwenzi harifuti panhamo. Kufuta kwegwenzi, kufuta kwemoto wokubika, muchibika panhamo. Visibility. Ngatiuoneke, tirege kuvanda, uonekwa kubasa kwako. God appointed you a minister. Wakanzi uve MP izvozvizvi. Visibility inoreva kuti zikama kuti uri MP, asi uri munhu waMwari, uoneka. And then chimwe chinhu chinokosha chakaitwa naJesu, haana kungooneka chete, but Jesus was humble. Humility. Jesus was very humble. Haana kuya nembiri yese achipenya. Hey, Jesu akaya nembiri yese vanhu vaihotenda kuti ndiani akatazi kunamata pakadai. But Jesus, kunyanga ari Mwari, kunyanga ipapo futi anga neumwari hwese, apiwa simba rese kureva kuti both divine and humanity zvanga zvakushanda. Ndiri kutaura kuti zvese zvanga zvave at play. That's why aiti kana asvika pamba aisamirira kuti azarwe mukova, aita zvekungopinda dho rakavhagwa, haana kuzviita asati amuka. Why? Aida kuti ave example yavanhu. But paakadzika achibva kudenga, unyanga anga ari Mwari, haana kudikidzira vanhu neutsvene. Dambudziko rataita vaparidzi vatsvene vari kuenda kuvahedheni, vanhu vanoenda vakapfeka mbiri yekugona. Unovaona kutaura kuti hapana apa, nyangwe ari kuparidzwa vanotaura kuti apa hapaiti, handipindi apa, hapaiti apa, nokuti vanenge vane mbiri, vanenge vachibwinya. Unenge kutaura kwavo unonasa kuona kuti standard yavaseta haisi standard inosvikirika nemunhu nje. We must be humble, because Jesus himself akazvideredza achisvika panzvimbo, kusvika pakutsika panyika pano panyika, abva kudenga achitsika pavhu achitaura navo, kwete nenzwi rekuhlikidzira, but inzwi rakanyorovera. Be humble. Even uchiparidza shoko raMwari unofanira kuva uri munhu akazvininipisa. Chimwe chinhu iri strategy yekuparidza evhangeri yeushe munguva dzemazuva ano, versatility. Kuonekwa apo nepapo, kwete kuita kungoti chero taita. Munhu ari versatile, haasi munhu anongovata kana mwende, kana munhu akangoota. We need a people vanoti kana takuita basa raMwari takurevesa, hatiiti zvekutamba. We must be involved in God's work zvakasimba. Jesus haana kuonekwa nevanhu vashoma chete, akaonekwa nevadzidzi, akaonekwa nevadzidzi vaviri vachiinda Emmaus, but akazoonekwa nevadzidzi vese vaungana mumba, akazoonekwa naMaria Magadharina achimuka, akazoonekwa zvakare nemamwe madzimai, akazoonekwa ne500. Versatile. This gospel of the kingdom inofanirwa kuparidzigwa taipi dzese dzevanhu, takafanirwa kupinda pese pese. Versatility very important paissue yekuparidziwa kweevhangeri yeushe. Tiri panyaya yekuti zvinoda mweya, hazviitiki nesimba, hazviitiwi nehondo.
pati zvinoitiwa nemweya waMwari. Chimwe chinhu chandoda kuti muone panapa chinoita kuti vhangeri raMwari rifambe hakusi kungoninipisa chete, hakusi kungooneka chete kana kufamba chete, but perfection. Jesus kunyange paakadzika achibva kudenga haana kuzvinvhovha mukati menyaya dzevanhu, macivilian affairs. He was perfect. Even paitaura navo, this is why akazokwira akaenda kudenga. Dai Jesu akazvipiningisha nezvepano panyika, akamuka achiti ndoda kuti munonditaridza Pirato. Aiva nenharo kuti handimuki, vari kupona Pirato vaunganidzei, nana Kefasi vari kupi, nhasi vanondiona. Ndo zvatinoita isuka kana Mwari vatiropafadza, kana chinge tagona kuita basa raMwari toda kuoneka nevanhu. But Jesus was humble, but he was perfect until the day yaakaenda kudenga. Vaparidzi vese, haleluya, vanofanira kuva vaparidzi vana muramba tsvina, vasingadi kuonekwa, vasingadi kuzvisanganisa navanhu netsvina dzavanhu, but vanhu vakazvininipisa, vanotaura chokwadi, but vane hana dzakachena. Jesu pachake akazviita izvozvo. But I want to show you something zvakataurwa naJesu panapa, zvanga zviri mumusoro mavanhu, zvinodaro zvingatipiringisha even pazuva ranhasi. Tiri paconcept yegospel order. Kana itaura pamusoro pegospel order, tikuti basa raMwari rofambiswa sei, but hatigoni kufambisa basa raMwari tisina mweya mutsvene. This is why we fight. This is why pachechi machechi board achiita sekunge ipolitibiro meeting. Ndikupa semucherechedzo, because zvepolitibiro zvinenge zvine zvakawanda zvekutaura. Vanhu vakawanda kana vachidhila napasta vanoita sevari kudhila nen'anga. Why? Hapana mweya. Kana vanhu vachiita basa raMwari vanoita sekunge vari kuita zvinhu zvesimba. Mukati mechechi munenge mune mapato akasiyana siyana. Why? There is no spirit of God. Even pakati pavafundisi there is fighting, there is no spirit of God. Harifambi basa raMwari. We must have the spirit yanga iri muna Jesu. Kana taronga kuparidza ivhangeri yeuche, ngatimirire mweya mutsvene akatodzika paPentecost. Jesu akataura, all power has been given unto me. Go ye therefore. Now listen to what the Jews, the disciples themselves expected during Christ's time. Pavakanga vanzi vagare muJerusarema, inzwai mubvunzo wavo. Zvino ivo vakati vaungana vakamubvunza vachiti, Ishe, modzosera ushe kuvana vaIsraeri nenguva ino here? Mweya wezvigaro hariparidzike kana vanhu vachine mweya wepolitics, mweya wezvigaro hariparidzike. Vadzidzi vakanga vane pfungwa yekuti takaura mhani nemaromaya, toda kuti vambobva pazvigaro tigare isu titonge naJesu. But I like how Jesus answered. Hey, ade Mwari vangatipa mweya wakadaro ndowatinoleka kawo. Detaiviswa apa paishaudwa munhu kawo, paishaudwa munhu apa kutaura kuti ini munondiona semunhu wepolitics inini, munondiona songe ndakafambira zvinhu zvenyu zvemadhaka enyu zvamuri kuita izvo, munofira muchitema mukaita zvokutamba neni. But Jesus said to them, kana dziri nyaya idzodzo hazvina kufanira kuti muzive nguva kana misi yakatarwa naBaba vamene nesimba ravo. Inofunga kuti Jesu even pakupindura kwakapa aisapindura mubvunzo wakanga wabvunza, akanga achipindura mubvunzo wavaifanira kubvunza but wavasina kubvunza. Vadzidzi havasingotaura pamusoro peumambo hwaMesiyasi, vari kuda zvigaro zvepano panyika, Jesu achitonga. Makanga mwere imi? Even mai mukadzi waZebhedhi akauya wani akati kuna Jesu, Jesu, ndine chichemo, kana maakuita umambo hwenyu ndoda kuti James kuruboshwe, John kurudyi, imuri pakati. Vadzidzi vakatsama. Why? Pane mweya wezvigaro. Kana chida kuparidza ivhangeri yeuche, ngatibvisei mweya wezvigaro, ngatibvisei mweya wepolitics. Kana tabva mukati mepolitics, nyaya dzekugara zvigaro hazvifambisi shoko raMwari. Jesus says, handikuudzii nyaya iyoyo. Nyaya iri secret yekuti Jesu anodzoka rini inozikamwa naBaba. But kana mweya mutsvene achinge auya, hallelujah, kana mweya mutsvene achinge auya, you will receive power. Chii chaita kuti shaiwe simba? Inyaya yezvigaro. Now Jesus says to them, kana mweya mutsvene achinge auya, hamuzivi musi kana nguva, but Baba vamene ndo vanoziva. Kana mweya mutsvene achinge auya pamusoro penyu, muchava ipapo. Listen very carefully. Imwe sainotaridza kuti hatina mweya kusaparidza with the agents. Kana kwanzi ipapo zvoreva kuti hatiti zvekutamba. Vanhu vaMwari, from the experience that I have had so far,
mukati mechechi ino nezvimakore shoma zvandasenza muchechi muno, pane vanhu vakawanda vane mazano ekuparidza nekufambisa shoko raMwari, but havaiti muchechi muno. As I speak irozvi, tarisai muone mastrategies akaleyiwa pachechi penyu. Tarisai muone kuronga, unobva waona kuti vakomana pakaleyiwa but havaiti. Zvangofanana nemunhu anonorima munda, kurima kulevhura but haadzvari, but anoexpecta kuti mvura yanaya. What kind of farming is that? Inzwa vanhu vaMwari, kuronga kwese kwakanaka, but kuita kunopfuura kuronga. Mamuchiziva here zviri nani kutoita kana musina kuronga? Because kutoita kutoronga rakarongwa kare. Saka point ndoda kuunza home panapa ndeyekuti kana chida kuti vhangeri rifambe nemazvo, ngative vanhu vanoronga but tobva taita zvataronga zvacho. Mangwanani ano angava masikati kune umwe, teeresa munhu waMwari, usainde kana Mweya Mutsvene asina kudzika. Ndinoverenga kubhuku rimwe randofarira, Christian Service, ndichaparaphrasa, I think mapage 94 95. Ellen White anotsanangura kuti vanhu, delay is fatal. Vanhu vanodaro vakamirira kuti vanoda kuona rimwe zisimba richavabata, but they will be very disappointed. Nokuti Mweya Mutsvene akadzika kudhara. Kana mama kamirira kuti mweya buruke, muchiri kuimba kuti buruka mweya, buruka mweya, wakaburuka kare. Pane avo vakamugamuchira, Mwari anovapa simba rikuparidza evhangeri yeushe. But kuparidzewa kweevhangeri yeushe sekutaura kwataita kuonekwa. Iwe pachako, you must be a sermon. Unofanira kuve divine service. Iwe pachako uchifamba, vanofanira kuona kuti panapa ndogunonzi rusando. Vana vako vanofanira kuve rusando. Iwe mudzimai wako nemugari wamunoita munofanira muri service pachayo. Vanhu vachikuona vanoti pano tapinda chechi. But we speak about good God, but we are bad people. What kind of gospel is that? Do you know that gospel means good news? Kana taura pamusoro pegospel, tutaura pamusoro penhau dzakanaka. Mangwanani ano ndoda kunamata nechikwata chine munamato sewangu. Ndotoendawo uyu, handisi kuitira kungoti ndipedze kuparidza. Ndotoendawo munamato uyu. Naye Mwari, Mweya Mutsvene wadi kumbobatawo pakati pevana venyu. Timboita zvemweya, timbosiya zvenyama. Ndo munamato wangu iyi. Mu business dzedu dzese dzatinoita, dai Mwari vambobvisa nyaya dzenyama, timboita zvemweya. When are we going to do God's business in the spirit of God? Ndoda kumbobvunza. Handina kupa munhu mhosva, ndiregereka ndakupa mhosva. Ndiringobvunza kuti ndirini patichaita basa reMwari ndichitungamirirwa nemweya waMwari, kwete navanhu, kwete nesu. When is that day going to come? Richasvika rini zuva rekuti tichagara pachurchboard tichironga basa raMwari pasina pfungwa dzekudzikisira umwe elder, pasina pfungwa dzekudzosera shure basa raMwari, pasina pfungwa dzekushora pastor kuti mwana mudoko. When is that going to be? Zvichaitika rini kuti madzimai anobuda kunoita basa raMwari nemwoyo wose pasina anoshora mutungamiriwa? When is that going to come? Zvichasvika rini kuti vanhu vachabuda nemotokari dzavo, motokari dzakanaka dzakazara negrosari, vachinopa vanhu vanoshayiwa, voshayikwa kana kuvhura kana vhesi, but vapa vanhu mavhesi ekupfeka. When is that going to happen? My prayer this morning, may the Spirit of God come so that the gospel of the kingdom can be preached in a mighty way. Mweya Mutsvene ngaadzike. Kana akasadzika kwauri, but pane kwaachadzika richaparidzwa. Namatanini pamangwanani ano kuti Mweya Mutsvene adzike. Usaite zvinhu zvisingatungamirirwe nemweya. Moses ndinomufarira, musuya Mwari akuti ndakuparadza, anoti musaparadze yenyushe. Ndobva ato kana musiri kuinda handindi. Usainde kusina mweya waMwari. Ukangoona panapa kuti hapasisina mweya waMwari, siyana nazvo, unofa, unofira rungire. Baba wakudenga tomutenda imangwanani ano, tazviona gospel order ndeyekuti timirire simba reMweya Mutsvene. Zvino makadzika kare paPentecost, pasi pakazununguka, vanhu vakazvinzwa, vakaona, vakabhabhatidzwa. Takumbira simba iri ritiperegedze munzendo dzekuparidza evhangeri yeushe muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Ngandifane na Jesu awe
mponesi wangu jizatenyine rudo difawisese jiwa ngandifamesa Jesu murwendo rweripasi Mweya karaine nimponesi kana achinzwa shiri zimwe dzichiputika atiitire mutsa ngedi anondizwawo anonditungamira nekundiregerera ngandiitwe mutsvene karaine nimponesi ngandifane na Jesu mukurarama kwangu ndizorore kunemwi panzvimbo inyerere ndibarwe pachaini Jesu ngangiwe nerutendo karaine nimponesi ndibarwe pachaini nerudo rake Jesu